So I've been following Nyamurumu Yokutsikwane Zurom town, and I now have detailed information from an eyewitness of what really happened. Kana chituka vanhu veZANU-PF panapa, please musanditsuro, ndikuziva zvandiri kutoita, ndo vari kukonzeresa zvese zviri kuitika izvi. After ndaverenga zvandichaverenga panapa, ndoda kuti mundiudze kuti they are right in whatever they are doing muno munyika. And if you don't feel pain after this, then moyo wenyu wakaoma, hameno budi osisi, moyo unenge wakaoma kana kukasanzwa pain nezvakaitika nezuro. Let me just read what is written. Panapans, a deeply distressing incident unfolded this afternoon at the intersection of Robert Mugabe Road and Ines Terrace, leaving behind trauma, unanswered questions, and a painful sense that this tragedy could have been avoided. It began when a white GD6 with South African GP number plates turned left into Ines Terrace, a street that functions as a one-way from the Joiner City direction, yet it poorly or not marked and easy to miss. Police officers immediately apprehend the young driver for driving against the one-way. He complied without resistance, was ordered out of the vehicle, and instructed to proceed to the charge office to pay a fine. The charge office is only a few minutes away. The young man went, paid the fine, and returned, expecting to continue his journey. Instead, he was met with another blow. His vehicle had been claimed by City Council parking marshals. Hoping to explain and negotiate the release of his car, in that same moment, chaos erupted nearby. Police were chasing commuter omnibuses and Mshika vehicles at the corner of Julius Nyerere Way and Robert Mugabe Road. Another familiar cat and mouse pursuit on Harare streets. Tragically, one of the small vehicles veered off the road. The young man was struck. He was thrown into the air, spinning violently before his head smashed into a windscreen. He collapsed onto the road, and there he lay for close to an hour. No immediate medical assistance, no urgent response, no protection from further danger. All of this unfolded in full view of his young children who were sitting helplessly inside the vehicle. Their mother was away at the passport office, reportedly renewing her passport, unaware that her family's life has just been shattered. By any measure, this is a heartbreaking story, and it forces us to ask difficult but necessary questions. Why are one-way streets in Harare so purely marked, leaving even cautious drivers vulnerable to costly mistakes? Why does the relentless police chase culture continue when time and again it has proven to endanger innocent lives more than it restores order? Why would city parking marshals immediately claim a vehicle with no outstanding debt instead of issuing a ticket and allowing reasonable time for payment? At what point do enforcement and regulation give way to common sense and humanity? Every step in this chain of events compounded the next. Every system failed this family. This incident did not have to happen. Instead, children are now left carrying the lifelong trauma of watching their father struck by a car simply because someone else was fleeing the police. And it took over 45 minutes before any meaningful help even began to arrive. This was not just an incident, it was a collective failure of systems, priorities, and compassion. Manzo wakati nyacha yakatangira papi. Roads M-Town has now zvakanaka. And who is responsible for that? Our government is doing nothing. Then mapurisa mbatona opportunity yekutongoti panapa munhu kana usiri kutongoziva kuti zvakamira sei. Remember motikari iyi it's a GP, munhu anouya achivisita achigara South Africa, zvekuti vanhu vajaira mutown vatinongodriver vajaira vanoziva kuti it's a one way, iye haana kuzviziva, kwakufainwa nemapurisa. Achipedza kufainwa ari kusvika motikari yake yakaklempwa, akufanira kutsvaga vaive vanoklembesa futi motikari. Imwe pressure yo yawinayo akudhuma nemotikari ipapo pekudaro. Pane vemushikashika futi vari involved. Motikari yacho yamudhuma, mapurisa futi ari kuita chase motikari yamudhuma iyoyo, kwakurohwa nemotikari mutown murume yeye. Akuda futi kunobvisa mari kune vamwe vanhu vanoshungurudza vanhu mutown. Can't they have proper systems ekuti ticket rako unogona kuzori zvekuklemba izvi motikari dzese dzenge chingoklemba clamping? Why can't they just issue a ticket for your car and ungozongobhadhira collectively your tickets?
not kuti ipapo you have to fana kutotsvaga mari kutobhadhara. Anyway, I don't know kuti masystems acho anofamba sei, handigari muHarare, but anyway, this is just like chaos yandiri kutongoona panapa, zvichikonzereswa negovernment yedu iyoyo. Ndeiri kuuraya vanhu, ndo vari kukonzeresa zvese izvi, incompetence yese nekungoalawa mapurisa kuti vaite zvavanoda nesu. What I notice hangu ndezvekuti mapurisa emuno makajaidzwa, and avatombozive ma-human rights, havazive. They force us isusu ma-citizens, they have failed us semapurisa. Vanoti kwavari corruption yatova order of the day. Anyway, vakatanga kudhara kuti chitongoenda kupolisi unongoziva kuti ndoda kutongonoita corruption, nothing else. They don't care about my citizens, they don't care about protecting us. What they do is they cause accidents. Pamusoro pemaroads acho asiri marked, they go and cause accident. They don't know at all kuti we are also human beings and we also have my human rights. Hazvishande kwavari. Apa we've got a government that is giving away cars to citizens in a country that cannot even mark my roads city center. How stupid. Ndiani kwaari kucancel kwacho ikoko? Muri kunzwa here kuti hanzi help yakatora time close to an hour isati yasvika, pasina kana munhu auya ipapo kuti abatsire munhu atsikwa. Vakamupronounce dead, yes, but panofanira kungonzi vanhu vakapronounce vanhu varipo, but panofanira kungomhanyiwa kuti vedu vemunhu uyu pamwe, you know, help inofanira kusvika. Kana help ichitadza kusvika mucity center, what more isusu togara mumachonyonyo, inosvika rini? Kana ichitadza kupinda mutown kouya emergency service very fast, yoita close to an hour, munhu akangotariswa nevanhu. What is that? Mukuona kuti nyika yacho yakatooma. Ivo mapurisa acho they are the ones that are causing kutambudzika kwese kwatiri kuita izvi. Kutopinda mutown nemota itori mhosva hombe chaiyo chaiyo. Vanogara muHarare town, please be careful. Ndaitomboti mune munina wangu Chiko, why usingadi kudrive pamwe pacho paunomutuma? Why can't you just drive quickly? Hanzi izvo anotoprepare zvake kutoenda nekombi pana kuti adrive mutown, because akatongoziva ega kutoti hakuite town yedu haite. Mapurisa nekusaidiwo ava mapurisa ekanzuru, zvinhu zvacho soka handizivi yangu kuti zvichanaka rini. But anyway, regai vadye vari koko, ZANU-PF ichiona zvese zvichiitika iyo nyarara. Ivo vanhu vacho vanenge vatori nemadepartment vanoziva kuti hakuna accountability yavanopiwa naanybody, because everyone is just relaxed ari muofisi make. Hakuna anomubvunza kuti saka iwe wakadevelopa chii, as long vakativakira trababulous what matters is trababulous. Other than that, aiwa havazvipindire, havanei nazvo zvese zvinenge zvichiitika muno munyika. Let me know what you guys think in the comment section. What are your thoughts on your otherwise I'm done it. But anything to do with a government yedu, I can say whatever. Ngavayo handisungi, handina basa nazvo. Ngavauye vataure, but tinongotoenda paground kuti ndochokwadi. We are telling them the truth, nothing else but the truth. Tikanzi tasungwa tasungirwa chokwadi.